nakanaka mukati mukati memoyo wangu mazatwa mazatwa mekujeka apo pa na muponesi anoche kesa kwese Kazwai vana vamwari ndoda kukwazisai mose muzita ra Jesu Kristu. Musoro wedu wenyaya wezwara nhasi unoti kana munyu wadurungunda kana munyu wadurungunda ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga taurai nesu kuburikidza neshoko renyu vanokurumidza kunzwa nevanononoka vese vakone kuponeswa nekusimbiswa kutsiurwa burikidza neservisi iyei. Taurai nesu nemazera edu tose vari kure nepedyo burikidza nenzira dzose dzamungavasvikira neshoko ireri. Tinonamatira Mwari kuti muministe kumweya yedu tisimudzirwe neshoko ireri, kududzirwa nokuyanikwa pachena kwezvokwadi kweshanda kwemweya wenyu mutsvene pakati pedu, pakati pemutauri neshoko renyu, pakati pevateereri nemutauri. Ndomunamato wedu muna Jesu Kristu. Amen. Tinotenda. Musoro wedu wenyaya sezvandataura unoti kana munyu wadurungunda. Passage yedu yatichashandisa mukati mezuva ranhasi ndi Mateo chapter 5. Mateo chapter 5 verse 13 na 14. Pana Mateo chapter 5 tinosangana nemharidzo yaJesu pagomo. Saka ndiri kuparidza mharidzo kubva pamharidzo yaJesu pagomo. One of his greatest sermon pamazuva ake ari pano panyika. Mharidzo pagomo. Kana ndichivhura bhuku raMateo ndinonzwa richitaura kuvanhu vanozviti
tinonamata Mwari. Kuvanhu vanodanwa nezita rekunti makristu kana kuti vanamati. Saka kana ndakatarisa buku raMateo, sezvo ainyanya kunyorera vanhu vakanga vachitenda vanhu vaiva vanamati. Ndinoona verse passages mazhinji achitsiura tumwe tutsika tunoitwa nevanhu vanenge vachinamata. Kachi richitsiura richiedza kupinza munhu muforo kuti anyatsokufamba zvakanaka naka zvaanenge achitarisirwa semunamata. Ndopamwe paunogona kutombosangana Jesu achishandisa mamwe mashoko ari strong achinyorwa naMateo, achinyorera ari very strong, very raw, zvokuti unoshaya kuti mukuru uyu zviri kufamba sei paava kuti imi vana venyoka chakazodero. Ine mhaka yekuti akanga achitaura kuvanhu vanoziva vanhu vanoti tiri macustodians eshoko raMwari. Ndiri kudawo kutaura kwamuri hama dzinodikama, asi ndichivimba kuti shoko iri richasvikira kwatiri tose vanonamata nevasinganamati, vanofarira shoko raMwari, vakwanisa kuwana mukana wekuteerera nekutarira chirongwa chino. Mudzimba zhinji tinoshandisa munyu, vanhu vazhinji tinoshandisa munyu. Vana baba chero vana mai kana vasvika pakudya, zvizhinji zvinodyiwa nevanhu vazhinji panotowanikwa kasoti kanombokandwa ipapo kuratidza kuti zvinhu zvijike. Pane zvimwe zvisingadyikiwo zvisina munyu, zvokuti kana zvikakandwa kamunyu unonzwavo katest. Saka vabiki vanotenderana neni pakushandisa kwavo munyu, kuti kana uchibika ungatora makabheji ako zvikuru, regai nditambire kurelish, watora makabheji ako wanyatsokumachekera zvakanaka wamaisa pamoto ukakanda kamunyu, kabheji rinotanga kunzwika mumukanwa, unotanga kurinzwa. Zvokuti kana munhu achiseva achitora kabheji achiisa mukanwa, paanoti katya kutsenga kana risina munyu, anorinzwa kuti harimo, anoti zero, akanyarara kuratidza kuti hamuna chirimo mukanwa. But pakaiswa kamunyu unonyatsokuona kuti shuwa munhu ari kufambirwa nezvaari kuita, zviri kuita. Saka basa remunyu parinenge pamashandiro aunoita ndokuti chawabika ukachiisa munyu unofanigwa kudizova wopinda mumashizha emakabheji kana muzvinango zvemachangs, wonzwikwa umomo. Zvokuti kana munhu achiravira akatora kamurivo achiravira achida kunzwa, chinhu chaanoti ndiri kuravira kunzwa kuti munyu wavamo here. Saka anotsenga, akatsenga akawa munyu usimo, otora kamwe kasotu owedzera kusheka achisanganisa, osanganisa otora zvekare otesta kuti munyu wavamo here. Kana munyu wavamo oti zvanaka, zvava right, nekuti munyu wavamo. Asi kana munyu ukasavamo, munyu haushandi kana usinganzwikwi mune zvawasanganiswa nazvo. Munyu haushandi uri muchibhodhoro chawo kana kuti musalt shaker. Munyu unoshanda kana wanyatsokusanganiswa, kuzanganiswa, wokonzonga woshandura, wokonzonga woshandura, uchikanga munyu wonyatsokusangana. Saka neimwe nzira, kana uchida kuti munyu uve mumachanisa ako ari kubika, haugadziki salt shaker kana kuti chipepa cheshoti padhuze nepleti yako kana kuti padhuze nepoto yauri kubikira, nokuti munyu haushandi nebluetooth. Munyu unoshanda nekusangana, nekusanganiswa. Saka kana Jesu panapa pana Matthew chapter 5 verse 13 inoti iyo, imi muri munyu wenyika, asi kana munyu wadurungunda ucharungwa neiko?
hauchabatsiri chinu. Asi kurashirwa kunze utsikwe na vanhu. Bible rechirungu rinenge rati wava good for nothing. Kana munyu wadurungunda is good for nothing. Neimwe nzira varikuti it's useless. Hauchina basa, hauchabatsiri chinu. Nyangwe ikawa 50 kg yemunyu wakadurungunda, it's useless. Hazvine ino uwandu, nokuti munyu haushandi muchikafu kukodza muto. Munyu unoshanda kuchinja test, kukonzera kuti zvinhu zvinake pakudyika, kuti ugoti it's delicious, it's tasty. It's good. Zuno konzerwa nemunyu unenge wavamo. Saka kana munyu wadurungunda nyango ukava nemabhara nemabhara esalt, that again it's useless. Hazvibatsiri chinhu. Wakangofanana nemunhu asina zvaanazvo. Saka Jesu akatarisa vanhu vakanga vachimutevera, vanhu vakanga vachiti maKristu, vanhu vaiva navo. Anoti imimi muri munyu wenyika. Asi kana mukadurungunda, you are not available, you are not reachable, your presence is useless, you are good as being absent, you are not present. Kunyange uripo haupo. Kuna vanhu vazhinji vanogona kutoshambisika uchiwa pane duru rasvita rerume zvisimuka ndikupwatse richifamba rine mutsindo rine zimumvuru chinyatsokunzwa kuti pane munhu apa. Vachitaura kuti hapana nezvemunhu. Zvavari kureva ndezvekuti pakadurungundwa naBaba, ndiBaba havo but vakadurungunda havapo. He is good as nothing. He is useless. He is not available. Kune vanhu vakadaro mudzimba. Zvokuti panonzi pana Baba ndepaningi, but the Father is not available, is not reachable. He is good as nothing. He is useless pamba ipapo. Nemhaka yokuti Baba vakadurungunda. Mai varipo hongu vanotova nebirth certificate, vanototakurawo mimba pamwe vachitozvara natwins, but unobva uchinzi hapana nezvamai. Kureva kuti mai vakadurungunda, that mother is useless, is not reachable, is not available. Presence yavo yakafanana nekunge vasipo, havabetseri huvepo hwavo. Sometimes vanhu vakadaro they are dangerous. Kutovapo kwavo kunokonzera matambudziko. Saka Bhaibheri riri kuti imi muri munyu wenyika. Jesu ari kutarisira muKristu anoziva Kristu, munhu anoziva Mwari, kuti paanenge ari anofanirwa kuchinja test. Akasvika panzvimbo panofanirwa kuratidza kuti pasvika muKristu. Kana nyangwe akataura, panofanirwa kunzvikwa kuti kutaurawo kunde kwemunhu anoziva Mwari. Kana nyangwe akafamba nevanhu rwendo, vanhu vanofanira kuti nhasi tafamba nemunhu waMwari. Kunyangwe vanhu vakakupinza basa, kambani inofanirwa kuonekwa kuti shuwo pava kushanda munhu waMwari. Kune vamwe vanhu vokuti ukangomuemployer, ukangomuita kondakita kambani yotobroka, ukangomuita driver mota dzotofa, ukangomushandisa pakambani basa kambani yotodzikira masales, kana kuti zvinhu zvotofa. Nemhaka yekuti maemployer munhu akadurungunda asingakwanisi kuva useful paanenge ari pese. Kureva kuti kana uri naKristu, kana uri muKristu wechokwadi, pose pawasvika panofanirwa kuonekwa nezvinhu mafambiro azvo kuti zvasiyana. Production yachinja, yawedzera. Quality yezvinhu yava yawedzera nekuda kwekuti pava nemunhu anoziva Mwari. Saka Jesu anoti imi muri munyu wenyika, but indiri kuti zvino kana munyu wadurungunda zvichaita sei pamunhu? Tine maKristu mazhinji angori maKristu ezita. Chipepa chakangonyorwa kunzi table salt
iodized salt kana kuti fine salt but salt yacho yakadurungunda tine makristu anongonzi awa makristu unogona kuti muachitaura kuti isu tinonamata isu mazuva ano haisi tiri vanamati takazodero but vangori muchipepa chete chinongoti mukristu but vakarasha testi yechikristu kare chepo vafamba havafiniki havasaundi havanzwiki they are not available they are missing asi ivo vachiti makristu chikristu chacho hachionekwi kureva kuti munhu uyu idambudziko kubva pamba pake munhu uyu idambudziko mucommunity yaanenge ari munhu uyu idambudziko even pabasa paanenge achishanda wangoemploya dambudziko waroorwa nedambudziko kana kuti waroora dambudziko nemhaka yekuti waroora munhu ari useless munhu ari good for nothing asingabatsiri chinhu saka jesu ari kuti kana uri mukristu ngazvionekwe mumabasa ako kana uri mukristu ngazvionekwe nemafambiro ako kana uri mukristu wemashuwashuwa ngazvinzwikwe paunotaura kune vamwe vanhu vanoti I don't care ina handina mati munini I don't care handikendengi ndongonamata mwari oga paanenge achidera anga achireva kuti ndinotaura zvandinoda ini ndinomuudza handinyari munhu plus handinyengereri munhu vanhu vakadaro they are dangerous mukati meupenyu kune vazhinji vamwe vakazvisungurura nekuda kwekutaura kwevanhu vakadurungunda kune vanhu vazhinji vamwe vane mabp zvinokonzerwa nevanhu vasina hanya nekuti ataurei vasina hanya nekuti aitei anongoita chero zvazvaita anyhow haanei haakendengi they careless saka those people they are dangerous they are not useful musangano they are not useful mumacommunities they are not useful pose pavanenge vari jesu ari kutarisira kuti tive useful jesu ari kutarisira kuti tirarame zvakanaka saka kana munhu wadurungunda unoremerwa hako nemakg but uri kuremerwa nezvinhu zvisipo mogona kubata register moti mune vanhu 100 muchechi register izvo pane vanhu 5 imwe ilisti yose ndeyezvinjumba zvakadurungunda they are useless kune vanhu vazhinji vanogona kunge vaine zvipo zvokutoimba ukamuteerera achiimba unoti apa paimbwa apa but that person ari kungoimba but is useless kureva kuti neimwe nzimo neimwe nzira ndiri kuti hachisi chipo chauinacho chokuimba kana chokuparidza chinokuita kuti unzi uri mukristu unofanirwa kuonekwa practically pakurarama kwako kuti uyu mukristu tiritesere vana vamwari saka hazvisi zvekuti unobvudza vanhu kuti ini ndiri mukristu ini hei ndopinda chechi yakati aiwa vanhu ngavavone kuti mukristu votozobvunza kuti unopinda chechi ipi kwete kuita mukristu wokuonekwa nenhumbi yechechi yakanyorwa zvechechi kana kuti the lord is my shepherd when the shepherd is not available unazoza unongoti the lord is my shepherd but shepherd wacho haapo haatokuzivi haanei newe there is no relationship between you and that shepherd neimwe nzira ndiri kuti mukristu haasi mukristu wezvinyorwa mukristu anorarama zvakanyorwa mukristu anovonekwa achiita zvakanyorwa vanhu vanetsa mucommunity vanhu vasingatyi kuputsa mitemo yamwari nemhaka yekuti havana basa nazvo they don't care saka kana wava nakristu unovonekwa matauriro ako kana wava nakristu unorega zvakaipa kune vazhinji vanoenda kuchechi but manheru vanenge vari mumastreets vachiita zvechifambi vamwe kumaloji apa anoti ndiri munyu wenyika what type yemunyu uri munyu rudziyo uri kurunge chinyi panyika uri kuitei panyika
Vamono titirima Kristu. Bati zvikwambo zvashungurudza vana mumhuri dzinza ratambura nezvikwambo zvemunhu anoti ndiri muKristu. Vakaromba zvitsinga mamwe maKristu vane mibobobo anoti ndiri muKristu but mapera anawo nemazvizi anawo munyu wakadurungunda. They are good for nothing. They are useless. They are not available because avagoni kuzadzisa zvavari kutarisirwa naMwari. Varipo hongu wane birth certificate, wane chitupa, ane driver's license, but is useless. Aripo akadzidza hongu ane doctorate, but is useless. Kumbarambara, hakusikureva kuti uri useful. Kutaurisa, hakusikureva kuti unobatsira. Zvinoda kuti uve naKristu, haleluya vana vamwari. Zvinoda kuti uve neukama naKristu. Saka Jesu panapa anoti imi muri munyu wenyika asi kana munyu wadurungunda unokonzeresa kana munyu wadurungunda unodhakisa zvinhu zvinonzi zvadhakwa unovhiringa zvese nokuti munyu wadurungunda. Verse 14 yoti imi muri chiedza chenyika guta rakavakwa pagomo haringavanziki. Ndoda kuti mubate pfungwa iyi zvakanaka paverse 14. Munyori haasi kuti imi muri chiedza chenyika guta rakavakwa pagomo haringavanziwi. Haasi kuti haringavanziwi, ari kuti iye harivanziki. Neimwe nzira ari kuti even if you want to but you cannot. Tine maKristu anoti hai ndogona zvangu kuvanza haiwa vandienda kangogara zvangu vanhu vasingandinzwisisi vasingadidi haiwa ukaona uchikwanisa kuvanza chiKristu hachipo nokuti kana chiripo Bhaibheri riri kuti guta rakavakwa pagomo haringavanziki. Haugoni kuvanza zvinhu zviripo. ChiKristu hachivanziki. Ukaona wachivanza hachipo, wavanza nhema. You are not available. Nokuti Bhaibheri riri pachena riri kutibudisira kuti kana uri muKristu wemashuwa shuwa wakafanana neguta rakavakwa pagomo harizviratidzi but rinoonekwa whether you like or not. Vanhu vanozviona kuti apa pane muKristu apa. Guta harivanziki nyangwe zvodini nemhaka yekuti rakavakwa pagomo. Ndizvo zviri muKristu. Saka chiKristu hachiiswe muhomwe. ChiKristu harisi bhachi raunogona kumbokurura. ChiKristu nyange ukakurura bhachi unongovonekwa kuti uri muKristu. Haleluya vana vamwari. ChiKristu hachisiki muhomwe. ChiKristu hachisi kuti panapa ndisoda kuziva kuti vanhu vazive kuti ndoita nezvei. ChiKristu chinongoonekwa nyange usingadi kuzikama. Saka muKristu anofanira kuonekwa pose paasvika. MuKristu anofanirwa kuwikwa. Kuna vazhinji vanoti kana akasangana nevanhu vane kune language yajairwa yekuindastry yekungotaura chero zvaunoda. Kana uri muKristu ukasvika pavanhu anotaura zvakadaro haujoini, unomaintaina language yako. Yangu wakasanga kuna vanhu vanonzi mahwindi mahwindi language yemahwindi haiiti but hwindi muKristu akangoita hwindi language yake inofanirwa kungoratidza kuti uyu muKristu. Munhu muKristu haachinjiwi neenvironment asi anochinja iye environment. Ukaona uchichinjiwa neenvironment ziva kuti hausi muKristu. MuKristu haatori shape of the container but anochinja shape ndiye. MuKristu haaite mutevere but ndiye anofanirwa kuteverwa. MuKristu haangoteveri zvose zvose asi muKristu anotevera Jesu. Saka muKristu haachinjiwi zviya zvokuti circumstances alters my direction. MuKristu anotevedza madirections agara aripo. MuKristu haaitwi short changed. MuKristu haana peer pressure. MuKristu haachinjiwi nemamiriro ezvinhu. Tiritesere vana vamwari. Kana munhu ari muKristu wazvokwadi haana yatinoti wheelbarrow mentality yokuti kana akangopushiwa
ogadzikwa pasi kana agadzikwa pasi zvatofa zvakatodaro. Aiwa, muKristu anoramba ari muKristu nyangwe pasina ari padhuze, haasundwi, haapushiwi sebhara. MuKristu anorarama chiKristu pasina vamwe vanhu ari ega. MuKristu anorarama chiKristu nyangwe pane vanhu vasingamuzivi. Kwete chiKristu chokurarama uchiti zvinoko kana ndikazvoonekwa. Wazi kuna wazhinji wanoti nokuti havana kuonekwa vanotova neconfidence yokuramba vachimirira zita rechiKristu nemhaka yekuti havana kuonekwa zvavakaita nezuro nokuti vanhu havazivi kuti anoroya. Saka arongofungidzira kuti nokuti zvivanhu zvavasingazivi, regai ndikuudze vana vamwari, ungavanzira vanhu but Mwari anoziva, haugoni kuvanzira Mwari. Kuna vazhinji vanotaura nemuromo vachiti tinoziva Mwari nemuromo but vachiramba Mwari nemabasa avo. Tiritesere vana Mwari, Mwari unovaziva ivavo. Tingadaro hedu tichivanzira vanhu but hatigoni kuvanzira Mwari. Mwari unoziva vanhu vakadaro. Kurarama kwedu ngakuve kurarama kunoonekwa, kwete kunofungidzirwa. Kuti hunga muKristu, hunga muEden, hunga anoziva Mwari kambe kunge asingazivi Mwari. Pachapita 15, Jesu achituka vanyori nevafarisei pamusoro petsika dzavo. Akavona vafarisei vachikoshesa tsika dzavo kudarika shoko raMwari. Zvakadaro zvokuti vaitodarika mitemo yaMwari nekuda kwetsika dzavo. Pavhesi 6 kunotonzi, pamutemo wokuti kudza baba namai vako, ivo havachakudzi baba namai vavo. Vakatotorera murayiro waMwari simba nekuda kwetsika dzani dzavo. Vhesi 8 pachapita 15 ipapo inoti, vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo asi mwoyo yavo iri kure neni. The Matthew chapter 15 verse 8 iri kuti kunamata kwevanhu vakadurungunda vanofananidzwa nemunyu wakadurungunda, vanokudza Mwari nemuromo asi ivo vari kure naMwari. Mwoyo yavo haina Mwari, mwoyo yavo haipo pana Mwari. Apa Jesu pana John chapter 14 anoti, kana ukatenda shoko rangu ndichazogara pamwoyo pako, ini naBaba toita ugaro hwedu maori. Saka ukava kuchinzi mwoyo yavo iri kure neni, kureva kuti Jesu wacho haasi mumwoyo mavo, Baba vacho havasi mumwoyo mavo. Kureva kuti shoko ravainaro harisi shoko rasvika pamwoyo, ishoko richingori muBhaibheri. ChiKristu choshoko rinoramba riri muBhaibheri. ChiKristu ichocho chakadhakwa, hachibetseri, hachimiriri Kristu ichocho. Saka Jesu panapa ari kuti kana mwoyo uri kure neni, uri kungondinamata pasina. Vhesi 19 inoti, asi vanondinamata pasina nokuti dzidziso dzavo mirayiro yevanhu. ChiKristu chiri dzidziso dzevanhu, tsika dzevanhu. ChiKristu chemuromo asi pakurarama usingararami mirayiro yaMwari, usingararami zvinodikanwa naMwari, ChiKristu ichocho chakadhakwa. Ndochiri kunzi kunamata pasina. Kunamata kwemhando iyi zero, hakubatsiri chinhu. Saka Bhaibheri rinotidzidzisa kuti tigone kumiririra Mwari, tigone kumiririra Mwari iye ave zvose mukati meupenyu hwedu, tigone kumuraramira. ChiKristu chaicho kurarama zviri shoko raMwari, kwete zvinokunakidza kana dzidziso dziri mirayiro yevanhu. Saka Jesu panapa ari kuti iye azviti kuti ugone kumiririra Mwari iwo uchirarama tsika dzinopesana neshoko raMwari. Saka kunamata kwako hakubetseri, uri kunamata pasina. Nyange ukaparidza ukabuda ziya nemukanwa asi usingararami zviri shoko raMwari, wakadurungunda muparidzi, makadurungunda bhishopi, profeti, makadurungunda, makadurungunda, makapukudurungunda Baba. Kurarama kwenyu kukangova kwokuparidza
asi kurarama kusingaonekwi maridzo dzacho ndokudurungunda kakoko saka nzi vano kuti kudza nemiromo asi moyo yavo iri kure neni muna mato wangu kuti shoko ramwai iri rigone kushandura zvimiro zvedu tigogona kushanduravo nyika tigone kushandura pose patinenge taita tinoshandurwa neshoko kwete kushandurwa nenzvimbo ngatishandurwei neshoko kuti tigone kusiya zvakaipa kusiya zvakaipa kusi kutapudza zvivi kuti ndaimboba batiko zvino zvavanani ndaivafambi isingaiti batiko zvino madhiresi ari kundikurira pano neapa kumiririra Kristu kusiya zvese Pauro kana achitaura pamusoro penyaya iyi anenge achibudisa nyaya yekufa kuzvivi achiratidza kuti kana munhu achinzi ava muKristu asiya upenyu hwakare afa kuzvivi takafa kwazviri hatichagoni kuramba tichirarama mazviri kureva kuti kuva muKristu hakusi kuzanganisa zvinhu zvinyuwani kubva mukati meshoko zvichisangana nezvimwe zvausingadi kurega shoko rinofanirwa kupinda richibvisa zvese zvinopesana nekuda kwamari then unenge wava kuva muKristu akakwana ishuwire yangu mudikamu kuti usatendera nzvimbo kuti ikuchinje usatendera shamwari kuti dzikuvhiringidze mabasa kuti nhasi nokuti wafamba nevanhu vanoita basa rekuba saka newo wakutobawo ndokuti nhasi wafamba nevanhu vanoita zvemusindo newo wakutoitawo zvemusindo nhasi wafamba nefambi saka newo wakutoitawo izvozvo muKristu haahakiri muKristu haangochinjiwi pose pose azizi nyaya yokuti dai papasinawo ndingadai ndisingasvuti fozha muKristu anoti anofanirwa kuti akasvika pane vanosvuta fozha ochinja anosvuta fozha wacho orakuti haiwa muno wangu angari mwana kwaye da anga asina kuzotamba nasiyafa siyafa ndiakazomukonzera kuti afute fozha aiwa mwana wenyu zvokusvuta fozha zvaingovapo but aishayiwawo kusvuta naye chete haisinyaya kureva kuti zvekumirira Kristu zvagara zvisimo dai zvazvirimo nyangwe aisangana neanoputa fozha kuputa fozha kwaifanirwa kuramba kuchingova kusiri kwake nemhaka yekuti hazvimo maari saka aiwa inongori mvura yakagarana chete saka kana yakagarana unoona sekuti munhu ari right chikristu hakusi kudzikama hakusi kugarana kwetsvina chikristu kurega ndinorangana mazuva akambonetsa mvura muguta redhorobha mazuva iwavo kare kuma2000 uko kwakanetsa korera ndakamboshanyira mainini vangu vaigara kuwadzana pandakasvika ukoko ndakawana kuchicherwa mvura sezvinei takasvikirana nemvura ichicherwa mvura iyi yaiwanzokuuya kamwe kana pa3 weeks kana saka paibuda mvura iyi yaibuda yakasviba ini ndakatumwa kuti ndinochera mvura saka ndaisaziva zvinoitika ndaenda nebhaketi rangu ndagadzika mvura yabuda yakasviba ndarasha ndadzosera bhaketi mvura iri kubuda yakasviba ndarasha pavava kuzobuda kuti ko uri kuitei ndikati mvura yakasviba ukaichera yakadaro saka ndakatanga kucherera mvura iya bhaketi chazara neimwe mvura yakasviba ndatora imwe bhaketi chazara nemvura yakasviba ndikafungidzira kuti mvura iyi pamwe uda vanoda kuzoiwachisa vanoda kuitisa zvimwe saka pavakandi tichiisa mumba ndakaitora ndokunoisa mubhathroom kanzi aiwa isa muno mukicheni ndikati aiwa mvura yakasviba kanzi aiwa ndo mvura yatotoshandisa kumwa ndiyo yavatomwa iyoyo ndo vakanzi mira uone zvainoita pasina chinguva mvura yandakazoiona yachena but kuchena kwayo kwakuri kuchena kwepamusoro mvura yakagara tsvina yakagarana pasi zvokuti kana uchichera mvura iyi hautocheri uine bapu zvevhavhu unochera mbijana mbijana kuti usabvongodza mvura tine maKristu akafanana nemvura yagarana havana kutendeuka havana kure tsvina irimo mavari haina kubva irimo but yakagarana iri pasi ndivana handle with care kunonzi ivava musataura navo muchidero ihandle with care be careful
Be careful. Kana makutaura navo. Ndio vaya munonzwa kana nyango muri mu church board. Voti inandi zero kaini. Musatika tatende ukatakarasha mavoko. Aiwa. Makristu iwawo ichina yakagara na chikristu kusiya tritesera wana maru. Wogona kumiririra kristu. Saku chikristu akusiku dzikama kuti mazuva anaka dzikama fani. Asi musamudena mukazomudena iii. Mnemba dena mago. Mukristu mukristu. Nguwa dzose asina kudenewa. Mukristu ana approach yekunzi anosvikirwa sei. Mukristu mukristu nguwa dzose. Zvisinei nekuti wamusvikira sei asi mukristu mukristu. Munamato wangu kana uri munamato wako kuti Mwari ndibatsireiwo. Ndinoda kuva mukristu kunyangwe ndiri ndoga kwete mukristu wemvura yakagarana. Handidi kuva munyu wakadurungunda. Handidi kuva good for nothing. Handidi kuva kuti ndiripo ndinzi handipo. Kuva useless ndiripo. Panotaugwa nyaya ine havane ineni nemanekai kuti I'm useless, I'm not available. Pavanoita zvose zvavanoita havane ineni. Kana utaura muromo panze unotaura madiro ako, you don't even care. Asi unoti Mwari ndinoda kuti mundibatsirewo, ndinoda kutaura zvakanaka, ndinoda kuva available uyezve ndive reachable, ndinoda kuva useful. Ndinoda kuti ndive munyu unonzwika pose pandasvika, ndirunge munharaunda, mumhuri mangu ndive useful, mucommunity ndive useful, kumabasa ndive useful, pose pandasvika ndive useful. Kana uri munamato wako simudza ruoko rwako, kwauri ikoko tinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tadzidza mukati meshoko renyu, taurai nesu. Rambai muchititsiura burikidza neshoko iri nokushanda kwemweya wenyu mutsvene mukati medu. Kuti tirege kurarama semunyu wakadurungunda. Uri useless nguva dzose pose paunenge uri. Tinoda kuva useful pose patinenge tiri, kutangira mudzimuri dzedu sema individuals, mumacommunities, kumabasa, kose kwatinenge taita. Tinoda kumiririrai. Atidi kuva nekunamata kwepamuromo, kwekungoimbira nziyo, kunamata kwekungovhura mavhesi asi mavhesi asiri mukati medu, nekuimbira nziyo dzisiri mukati medu. Tiregererei pakashoworwa zita renyu nekurarama kwakadaro kwenhando, kurarama kunotukisa zita renyu. Tangai nesu patsva mukati mezuva ranhasi. Atidi kuva chikristu chekugarana, chemvura yakagarana, ine tsvina iri mukati, chokudzikama tisina kurega. Tinoshuvira kuti mutitsiure zvachose, tigoparadzana nemabasa edu anonyangadza, nemabasa edu anoshoresa zita renyu. Tinotenda Mwari nokuti manzwa kukumbira kwedu, ndomunamata wedu muzita raJesu Kristu. Amen. Tsvakani vese vakarasika nekuvaunza vamponesi. Sokora Jesu kutaurira uya kuneni iye ati. Enda kure kuma komoyo unzai wafami, unzai wafami, wafami kumusha. Pinzamdanga namu ponesi, Jesu nyenye, Jesu nyenye, yabaiwa, yabaiwa. Chakani wese bakarasika kuwaratiza. Kuna Jesu kutungamira muionzira yeruponeso neupenyu. Enda kure kumako moyo unzai wafambi, unzai wafambi,
ndanga uponesi Jesu nyenye yabaiwa Dizo ndinoda ngekuti Jesu vandida inza kumtewera kuvabatsira vakarasika nekuna Jesu kuvaunza endakure kumako moyo unzai wafambi wafambi kumusha Yeah.